Hello guys. Munhu wacho ari kunditaura neni achindinai. Kwai Father Diaries wamboyapa live. Havasi Father Diaries wayapa live. Pane zvikuitika. Ndinongonzi pindai pa live nema-IT guy. Ndouya panapa. Guy ndione kuti vari kuti chii. Ndomira. Kwanti peji redu radzoka here guys. Vadzosa peji redu hamene zviri kutestwa. Kwanzi pindai pa live. Indauya. Kuda ndipa topic here kana toda kuti chii. Hamene. Mirai tinzo toda kuti chii. I'm there. Okay, sharp. You're busy, all right. Okay. Mondu zapa number e. Mondu zapa number each. Okay, sharp. All right, guys. Kana guys. Pejara gadzigwa. Zvamene zvari nechigadzigwa. Nona izvo zviri kugadzigwa zve. Ta imbodai. Zviri kugadzigwa. Rugadzigwa. Saka umbonzi pindai pa live. Vari John issue here kuti hanzi mapiwa dzimwe 6 months kubank ku Capitec. Yes, it's true. Maita Miranashe vakapiwa kusvika December maningikiri chete. Kwanzi IT guy ndibamna auzvizivi kuti ndo basa ravo here Destiny. Inga ndakataura dhara wani ndo basa ravo bamna. Inga vaida tomboya pana pachida tinda kudzisa vakadzi vanhu kuheka mafoni varume vavo ndikavarambidza. Ndo basa ravo bamna. Bamna is an IT guru. Ndo basa ravo. Vanhu vakawanda vane mapeji ari pasocial media aya vakaitigwa monetization abamnini zvangu zvomwoyo wakanaka izvo munhu atambura nepeji oya kwandiri oti Sisi Mary ndokumbura munhu akugadzira peji renyu ndotichigadzirwa nemunhu wangu ogadzirirwa havatendi kana kubudisa kana sent kana kuvatendawo necold drink ndakatiko zvino chiregai chisiyanai nazvo chiregai musabatsira futi munhu right saka hanzi volume iri paiwifoni yako aiwa tina kumborova beauty tanga tichiita live kune rimwe peji hatinambovira tarovai taritori pa live nhasi pakugara hanzi chiko kugara kupizve okay Luluja thank you ne 100 stars thank you nekundirapa 100 stars thank you pakugara hapana chataurwa kuri kunzi 31 ngoma ndiyo dzokerai asi Capitec yega ndorega bhengi rapanzi zveforex trading aiwa forex vanoita sebasa nderimwewo basa ravo part time job yavo but ivo is an IT guru unoona saka kubhengi Capitec rakawedzera vanhu 6 months kuti varonge zvinhu zvavo mutactic wekutsvaga mari anoziya mutactic wekutsvaga mari anzisiya ndakaona kuti zvinokanganisa zvinotikanganisa nevarume vari pano hazvizoiti bho hazvizoiti budi mushi vakadzi vakadziswa kuti foni dzari menyu munoheka semuchirisa ndakavarambidza vakatombotaura pano thank you Luluja 45 stars vakatombotaura pano kuti ndoda kudzisai vakadzi kundikati bamini kwamakuda kuenda kumauda kuti tichikanganisa manje hazvigoni mamwe ese ari kutovhara kana makarisiva mafeji amene kana vakazoextenda mamwewo mabhengi amene vakazoextenda but as far as I know hakuna vana FNB asati vatemera mameseji ini ndine FNB nestandard hakuna meseji yatiyambouya like zvazvokutaridza kuti anything kana kuti kudi hakuna asi Capitec vakareceiva kastandard asati aisa ma-SMS saka mutactic wekutsvaga keshi hano zvandakaona Capitec iri kuziva kuti ikakuextenderai 6 months muchambohasla hamudi kuinda kumba saka muchambohasla asi guys ndanzwa kuti kwai nhasi muJoburg manga makapisa chero kuno kuRustenburg paRustenburg square apo changa chakachaya pane munhu atobatwa ndoziva anga achitonditi kwai yangu yakanzi end of July really laina saka zviri kusiyana wandoziva atotogwa panga achitofonera mumwe munhu achiti ndasungwa pakaipa kunoku handizi kuti ngatitawo sei achiti kune munhu iye ane passport achiti kune munhu iye ndisiroka chimudhosho chichichi ndikati manje chinonosikana nehome affairs unotopinda busy inenge atove fraud zvino anotongoti handaa passport guys vakaisa zvimudhosho zvavo pamapassport papaya mukasangana nehome affairs ane muri kunzwa mukasangana nehome affairs vakaisa midhosho kuna mumwe vakaisa zvimudhosho chimudhosho chekutoti hachitokwanisi kuonekwa nemaziso kuti uyu mudhosho regai ndikubatsirei mukasangana nehome affairs chero une passport iyoyo nemudhosho usaburitse mudhosho iwoyo because vanenge vane skana muri kunzwa skana ndio inokubata skana haina chitsotsi asi ukasangana nemapurisa
esapsa yaiwa unoburitsa zvako. Unoburitsa because havana scanner. Saka they cannot see a fake and an original. Ati muri kunzwa. Mudhosho mapemiti akangofanana nemapemiti akaipiwa vanaya, but iwo anenge asiri musystem. Iwo anenge asiri musystem. Andiona. Kwanzi ndandagodza page yakanana malive. Aiwa rina kwarinenge raenda page rinenge riripo, but ukaenda malive ukaenda kuYouTube unonomawana ose malive. Ne 2010 2020 malive dzokerai munoona kuYouTube kwazere. Hamuwapedzi. Andimazviona. Hanzi Newton wavhara magedhe ese nevanga vari pamabhazi vatutwa pakaipa. Ewo kana ine madhezi uri sefu, kana iri madhezi uri muenzi uri visitor, but usabatwa uri pabasa. Batwa hako mustreet umu aiwa vana basa havakusungi because une madhezi. But kana uri pabasa unotovanda because iyi haibvumidzi kuti ushande. Iyi visitors permit unofanira kunge uchingotendererawo uchishanya, haubvumidzi kushanda. Animoni. Hanza hedu vatora paNewtown kumabhazi uko. Amene video yandatumigwa Powerhouse. Powerhouse reka kuti Newtown amene pavharwa magedhi. Vanhu vachijamba nepamusoro so. Amene kuti Newtown reka kuti Powerhouse amene but kumabhazi ikoko. Saka hanzi changa chakacha even kuBramfontein nhasi kwakusingafambiki. Saka vatotanga, handimuri kuona kuti vatotanga vana mbwa. Vatotanga guys. Kwai ndairitsvaga page. Tatine rimwe rudo. Tatine rimwe page iri tatakamboribvisa iri. Tatine rimwe. Handimuri kuona. Saka ndonyaya yandikuda kuti ndikudzei. Kwai bati papassport kwai chirega kutora chirungu subs. Moti vanenge vachiya pana mapeji edu vachitsvake vanhu vashona. Vanzwi. Saka guys pakufamba chimbomirai kuita munyurududu muchingombeya zvezvo bebewe hande kuzasi dragon uko imbomirai zveslip over imbogarai kudzimba kwamuri koko kumastay in garai koko zvemaslip over izvo kufambira varume muchinobuda from criss cross country kubva uko kunobuda imbosiyai ukanzi nemurungu off ingoenda mulocal town yepadhuze unotenga zvauri kuda udzoka upamba uzvigarira kusvikira mhepo zvichafera guys zvichapfuura inhingikiri ingori kutocreata imwe Facebook yanizve naye mupondiwa acreata Facebook anoona imbogarai pasi vana tongombeya imbomirai garai pasi zvichapera guys hakuna chisingaperi zvekuti dhudhula izvi vachazviita maybe first 2 months chete but vanozosvika pakugara pasi anoona vanongozvita 2 months vachiita vhefefe hanomozati hapana chisingaperi vanongozvita vhefefe chete vhefefe 2 months chete vobva zvobva zvapera zvinhu zvotodzokera back to normal asi inenge raagemu rarekuti kana mufamba mutauni mufamba nezvima 20 rand zvenyu zvokutonyora because zvichapera hazvimbogari zvakadaro uchitsvaga peji saka wangu mupondiwa tanga tine rimwe peji rakachishandisa koma nga musingarioni saka alright saka maslip over imbomirai handi muri kunzwa chimboudzai vana Gilbert kuti kwaiko zvinhu tichazonana muna August even vanhu vemashows ndaitoudza vanhu vemashows mapromota kuti maartist mapromoters kuti imbomirai zvokuita mashows enyu munoita flop because ndenanoenda kunoungana kuhoro tichiziva kuti dhudhula iri kudhudhula vanhu vanoya kakukombai hapana nobuda munoya mukakombiwa muri pabhawa mose muri mukati memafara munongonzi inongoyawo mafezi mapurisa yobva yakomba nemasoja konzi munhu wese vatai pasi 1 uchibuda nepasi ndo pamunongokumbigwa mose ipapo hanzi name of a new page rakanzi SIS MELLY diaries post ndo rimwe page SIS MELLY diaries post andimaona saka guys zvemabhawa hatidi kunyepera mafaro tiomada chose ende mafaro ndozvati munomada asi mbomirai kuenda kupressure ina handimbokunyeperei sori hei mapromoters kana ndikuvhara business but isusuwo tine madhari zedu atisingadi kuti aende kumba nokuti asati vagadzirira ndimoona saka imbomirai kuenda kumashow andimoona chimbomira kuenda kumashow munokombewa ndikurangarira igore ripi kwanzizi rakambokombewa vanhu muno murustenburg kune chimwe chiclub kuita kukombiwa kuita kuraundiwa vaiti vakati vajambe nokuona kwakamirirwa koko vakati vabude nekusaidhu kuona vakamirirwa koko vakakumbiwa guys saka zvemashow imbomirai ngambomira kusvika August shuwa vimbai ngambomira kusvika August kwai mukulei pavana ndikulandikirini chepisi andimazviona
Saka imbomirai guys kuenda kumashow. Imbomirai. Unotagwa kila ti anongosara nokuti anenge auya kubasa. Anongosara iwe achiimba ari oga iwe watoinda. Ende utobuda poto kuita ndege kodzokera Zimbabwe iwe wotosara uchienda kujeri. Wozotevera kila ti kuZimbabwe ikoko wambogara kuchitokisi. Anomuona. Saka kana kuti uzoona kila ti kakawanda kaunoda chimbomirai. Nemi wana kila ti nana Freeman nani imbomirai kuuya kuSouth Africa. Chimbomirai kuuya kuno kuri kupisa kuno kuchimbomirai mozouya kana mhepo dzadzikama inwe munana August takubuda mushando mozouya henyu kwaiko zvino imbomirai nokuti munogona kuya mukaimbira mabhenji nemacheya nokuti munhu anenge achitozvihlira kuti asina ndagadzirira kuenda kumba ndikudhoja mapurisa ndoenda kunobatirwa muhoro. Saka imbomirai mufana wangu imbomirai imbotambirai kuZimbabwe ikoko kana kune dzimwe nzvimbo nana Botswana uko kupi kuno kutimboona kuti zvakamira sei. Tichakuda naye handisi mapromota acho tichakuda naye kana zvapera izvi modzoka moya motiimbira kwaiko zvino imbogara ikoko. Imi musanyigwa naGilbert anenge achiti kwanzi uya kuno ndione saka wauchandidi saka uda kugasa usoti ndisingarovi poto unoda kuti poto ndiwane iwe mudze kuti iwe uya kuno tione kuti iye anofamba here uri kupisa uko. Nokuti ukasungwa anomuona ukasungwa Gilbert ambofa kauya kujeri kuzokuona kana kukuvigira kana sadzanira lunchbox hauyiko. Ani muri kunzwa hatombouiko. Saka kwanzi Smelly, is it safe kuenda kuZim for now? Well, Pauline, kumba kuZim kunyika kwedu whether we like it or not. Pauline, kunyika kwedu kana uine plan yezvo kunoita kuZimbabwe, it's worth a try. Andiona because zvagara muno mauzogara nekusingaperi unless wave necitizenship yemuno. Andiona nyangwe nesu tine macitizenship yemuno at some point ndinoda kutoenda kumba unozvigarira kumba. Andi muri kuona. Saka it's worth a try. Unogona kundotrya mhepo dzichidzikama kunoko kana waona kuti zvainyarara wouya nepasipoti yako ine madays pabhodha woisa 3 months dzako andika wouya kunoko tsvaga basa ukawana basa upinda mustay in wodinisa pasipoti yako out. Vazhinji vari mustay in vari safe. Vanhu vakawanda vari mustay in vari safe. Anomaona vanhu vari mustay in vari safe. Unodzoka fadza ndinenge nepasipoti kana une pasipoti yako unoenda pandiro jijina kuzimu nekudzoka unoenda nekudzoka paunodira anonenge nepasipoti yako iri right. Saka vasina mapasipoti vaya right chega tibatsirani vanhu vasina mapasipoti please endai muno apply passport. Passport uita mari guys 120 rand dollars 120 because azvimake sense kuti mubhadhare 2.5 kucrosseswa border iyo 2.5 iri mari inokwana kuita passport. Pese paunoda kuenda kumba unojambiswa border wobhadhara 2. It doesn't make sense. Azvimake sense because mari iyo inokwanisa kutora passport kumba. Saka wapassport dzako kurumidza kubuda 1 week siyana nezvokuenda kumvura kana kuti kwana mai Maria kusango kuti takambokufamba kwana mai Maria takambokuenda ka anomaona. Saka musafambe nekumvura because maguma anorepa vanhu maguma anouraya vanhu. Ndantora passport yako gona nepasipoti yako zvonakidza fana uchinda unodhindisa pabhodha paya hauna chekuvhunduka hauna chekutya pati hey pane kamwe kafeeling kanongoita so kana svika pabhodha kaisi amini kuti munombokanzwawo here pane kamwe kafeeling kanongoita so chero wakabata mapepa ako kanongoita kana svika pabhodha so amoti kafeeling kerudzikako. Amen. Let's Rebecca zviri sei kwai wakanzisiya chibhishu zvechikoro zvinai muna kuita zvechikoro uda kuita zvechibhishu chei isai mastamp. Passport yakachipa guys itai mapassports and tingatikurudzirei kuita mapassport munhu nemunhu aite passport yake so that ukafunga kuenda kuMozambique unongofamba zvakanaka hauna need yekufunga kuti kunojamba bhodha nekupi. Ukada kuenda kuMozambique unongofamba hauna need yekufunga kuti ndojamba bhodha nekupi. Anomaona kwai last year ndakaenda nekumvura ndisina ndinza passport yangu handizvipami ini ndikandikudza experience yangu yekupinda nekumvura imwe gore so kuma 2000 chakadaro ikokoko. Anomaona chii chakaitika passport ndomba dzadza kunonoka kubuda paya passport yako inonoka kubuda memwana haufambika chero ukaita mapepa emuno unofamba nesupporting passport yako. Anomaona passport yanonoka kubuda yanga yapera ini rega ndinde kwana mai Maria kwandikutaurako ndisi uyu tapinda muna muzanzi anditika tafamba nebhasi. Saka zvamunoita kana mafamba nebhasi muchida kuonekwa mai Maria anotaura zvokwa mai Maria kwandoziva munoburutsigwa musati munoburutsigwa vapiko
musati masvika kuBP garage yaya yekubet bridge ndopa munoburitsigwa samwe. Maburitsigwa ipapa pane zvimota zvinenge zvakatokumirirai. Animaona kwai serious vanhu itai mastembu. Nhasi ndapinda bhizi kubatsira vanhu vatorwa mumashopu muJemiston. Mbiya mulamba vari kukudzai. Kwai vanhu vapinda vabatwa kuJemiston futi. I think yanga itori operation. Animaona taburuka paya zvimota zvatikwidza. Ini guys handitombositi takafamba nekupishiwa tikaidzokera handitozivi. Takapinda muzvimota tikakungunduruka mwana ngundururu tichindwa nesu tiri muzvingomota muya. Takafamba tikazongona tasvika pane mumwe musha musango. Takatosvika tichiburuka pakatozara vamwe kudhara. Muri kunzwa pakazara vamwe kudhara. Nesu tichinorolodhiwawo ipapo. Animaona saka munozokuroseswa nokuuya kwamaita. Animaona saka pane vakomana vanenge vatori panda basa iroro vanotokutora handizvipani guys. Chero zvanzi kudika kuya ndokusingani ndotoshambisikana ndoita kujaira kuita nomu yekufamba nekusango kuya. Tapinda muya kumba kuya tasvika kwemba kuya. Vanenge vachidedza kuti group memuchisa magroup ani. Vanhu takati tichosvika isusu vamwe itobuda. Animaona vachienda kumvura. Hanzi these days my passports are coming out in 3 days. Time is only 120. Hanzi ndapendilopo 3 days my passports guys. Saka utora passport munhu pane kusura chinda nekumvura uko. Vanhu vatogwa isusu group redu itata takanga tasvika kumapasti 4 ka takazoenda usiku kuma11 takatombovata tikazomutswa kuma11 kunzandei chande tindi vatamutswa paya tafamba takatobikigwa sadza takatopiwa sadza ne vamwe vakadya zvavo ndakazoramba nekutya mudumbu. Vamwe vakadya sadza nemukaka vamwe vakadya sadza nemuriwo. Motobikigwa sadza ipapapa. Kwai ndakambopinda kuti kwakuri kuna 2009 10 kupapa hazvi pandakaenda neikoko. Alright taenda paya tasvika kumvura. Mozari handipami futi guys. Regai ndinyatsokukudza bhodha jumping yekwamai mari yako kumvura uko. Ndobva ndapinda tasvika vakomana vanga vari 3. Tango tisvika pamvura chinzi everybody tave nemadzimai nevana vatanga tabva navo muzvimota. Vakangobva muchimota medu tangoenda takadaro. Everybody pana time anzi varume hamutarisi vakadzi hamutarisi varume. Everybody take off your clothes. Musare nemabhurugwa. Makamboita mastupid ivi. Nekwakuti nhasi taiti tine mavhidhiyo akutendera achitonzi manudhu. Harimaona munhu wese takatopiwa 2 minutes dzekukurura. Laki zvokuti vakadzi tofamba nemaskin tight izvi ndozvakadibatsira guys. Ndobva ndatoti kuru varume kumu zvimapendi vasara. Vakadzi vamwe ngasina maskin tight mukati kusara nependi chaiyo. Vamwe mai vangwane mwana mukomana chitipe hoyo mwana kunoko. Achibata mwana uya mukomana vamwe vakomana vangwana ya achisa mwana achiti mama hadi mukona ndikutakura mwana wenyu extra mari mchepa mari yakati mai vakati ora ita ngari kubulawa yoko. Anomaona mwana achisa mafudza apa zvikanzi mirai line munofamba muri line anomuziya munofamba muri line makaita line umwe anenge ari kumberi umwe wavo vanenge ari kumberi then umwe anenge ari kumasure umwe tinenge tinaye pakati. Anomaona saka mai muri chiline makaita muline kudai so tichipinda nemvura muya taita chiline paya ndakaenda pasaidhi pake uye wacho ndikati kana kuri kunonyura ndotononyura naye ndiye unoziva nzira dzekunoku ndanobatsirira paya kudai kunochinzi fambai makabatsira handi makaita chiline chisingle file kudai muri musingle file kudai umwe pamberi kumwe masure chero zvamamira makaita ari murume kana kudi unongobata west ari kumberi kana ari murume unotongobata west yake murume ari pamberi pako obata west yemukadzi pamberi pake muchingodaro kuti mufambe pamwe chete. And I remember you telling me this waiziva kakamuchacho tabatana paya ndabatirira west yemurume uye vakomana vamagomagomba tafamba bai mwana mumvura imomo. Saka inini manje chando uzvozvoti kwai unochiwa chandana tikudi kwakuri kuma 11 kako inema hana ndiyo aitorwa kuti ini pfungwa dzangu dzaingoti makarwe aya anotagwa kunzi muri makarwe amfa nhasi ndo kupera kwedu makarwe aya anotagwa kunzi ndo makarwe nhasi ndo patapera. Ini mupfungwa dzangu zvoti kwai mvura ndakuzvinzwa ndaitogaya nyaya yemakarwe kuti ko rikangobudikira apa pati unongoshinga guys gozoda kuindaka unongoshinga makambosiva unala ati ausimi unobatirira munhu panofambiwa guys. Mvura inotanga yakasvika mvura kuita kunge yakusvika kumuromoko but dhamu gwizi rangu asina kuzara but yanga yakusvika kunge yakusvika kuchirebvu kumuromoko. Iye ndosa anga akasungudza mwana akamisa pamafudzapo. Anomaona mvura tichingofamba kana uri mupfupi wainzi famba uchijamba kudai uchijamba kuti ufeme uchijamba kuti mvura isakuvhari muromoka uchijamba kana uri mvura isusu advantage kune by guys mvura yaiviri kuchirebvu kuti aingo dai takaplasi kugona kusima nongo chikodongorera uchingofamba tichinda takapafamba guys ende uri mumvura memo ndofamba dzinenge 30 minutes uri mukati memvura iyo Limpopo yenyu ya dzinenge 30 minutes unotongunduruka uri pakati
payo asi vakomana vanotoziva because mukatisa mumvura imopa munenge muchifamba panotofambika vanenge vakatisa matega vachitokuziva kuti pane dombo apa andika kwirai pamusoro pedombo vanenge vachitoziva vanotoziva vakomana vava takazofamba tikazoona atakwira kunze tabuda kunze papaya ndobva tanzi 2 minutes dzokupfeka animaona 2 minutes dzokupfeka chibva tatopfeka 2 minutes anatopfeka papaya animaona hapana nguva no time to waste andika saka masoja aya anenge agara kumhiri kwerodhika vanenge vane flood lights avanenge vainawoso anenge achitenderera kudai animaona saka takangonzi munhu wese vataipa flood light rikadai richiuya patiri kudai so handinenge richifamba kudai richitenderera kudai rikasvika pamakanangana nemi kudai munhu wese munovata pasi animaona munovata pasi flood light tasumuka tapfeka flood light riri kuuya iro richisvika patiri chiti pasi gutu kuvata animaona richidarika flood light mukai vakomana ndokumaguma ikokoko munomhanya guys takamhanya ani muri kunzwa takamhanya chinzwai tamhanya kuda takamhanya zvinenge zvima 5 km tichifamba kufamba kwekuti ini ndandisingachagoni mai mwana ndasvuka pakati pose idzo 5 km idzodzo kusajara kufamba uku ndasvuka pakati pose pamakumbo hachadi mai mwana handichagoni vakomana vai 3 vacho vangatenda wanochidaita zvokundizvuva nokuti ndatamudza ndandichakwanisi ndogara hangu pasi zvikanzi apago akugarwisi strain handei saka andibata kati ndopaitaronedza kuti kune maguma zvokuti vhundutsira kuti tifambe tiri group pamwe chete zvikanzi hakuna munhu anosara kumashure ende hakuna munhu anofamba ega munofamba pamwe chete animaona saka mukomana ita zvokundibata achiita zvokundikakata ndikatora iti chindidhonza ko chindikakata saka akaita zvokundikakata zvo zvandichiteedzera but ndichiedzawo kuti makumbo achadi guys ndakasvika makumbo akaputika animaona right tafamba chionai manje tatifambe tadarika kanenge makilometers wandiri kuzaiwayo ka ameno twakabuda nekupi masoja takangoona mberi kwedu vamira muzaso kana satana achida ngokuitirai mashura ka anongokuitirai mashura takangoona mberi kwedu kwamira masoja ati girigiridi nefuti hanomaona zvikanzi stop guys kwakuda kuita rimwewo juvhura ndaida kumanya hanomaona zvikanzi wena vatera chivhenda zvikanzi rokudhuvura stop kubvanzi nokomana vaya dzoka iwe vakomana itira chishona but vachitaura chikalanga so ndobva adzoka mbata zvikanzi kuda kumanya uchindepi hanomaona zvikanzi mukuendepi zvikati kunda kusouth kuda kusouth zvikanzi kusouth kupi munoti matopinda muSouth Africa kana tojamba tatotopinda pasi pefence pepaya tatoveka South African side hanomaona saka pataitofamba netsoka kuti takatonanga mesina ndokwatatotunanga neshoka asi kuti hamuzosviki kumeshina netsoka kune mota dzavo dzinenge dziri mumasango dzinenge dzaakumirirai saka zvinodhipenda kuti pamajuti ivo vakomana ava vanozara nemasoja akawanda saka munenge vachitodhisadhisa murodhi mwe muchitoenda right ndosaka ndichiti hazvimeke sense mari dzinobhadhwa kwakwaka nekutora passport zvitorina notora passport hazvimeke sense kuti utoebhadha jamba bcause kunobuda mari right zvikanzi munhu wese vataipasi kusara kwevakadzi varume sinobva vatapasi nobva tanga kusechiwa paya mumwe kuti vane mapanga here vanechi handi varume vanga vanenge vauya vachiziva kuti kune maguma kuya saka varume vakatakura mazi okapi vakatakura zvakasiyana-siyana chichichi zvikanzi mapanga yamuri kumadii zvikanzi takanzwa kuti kuno maguma takataitangoitawo kuti kana kuri kuti tazosangana navo murodhi techingozvirwisawo anomaona zvikanzi right mese mimi yaunda arrest masungwa inonzi illegal inobhadha jumping yamuri kuita fambai tinde ndakata kunyatso kubata gumbo remusoja kudai ndikati kuinda kupi zvikanzi ava senge ava imi mamuchizviviwa ndikati kana kuchafamba handichatogoni handimaona guys pane pamba kuti norova zvivindana kuti vakomana vazanza nemasoja aya kuti masoja anenge aive necertain amount yavaida vakomana vasingadi kuburisa guys pane pamba kuti you don't negotiate, you don't do what inda ndine mari handimaona kasi mari yangu inda ndakaisa munoona kaiti kupay trick munoona pulling socks riya saka ndakaricheka kuno igumbo kunoperera kumusoro kwacho kuna ndakaricheka mbva pasara chigumbo chachiya chakareba andinotatamuka pulling socks ndobva ndaisa mari imomo ndakairola saka ndobva ndaisungira muchiuno saka time yatakapinda mumvura yaya anditika tiri mumvura mari yangu yanga iri muchibhegi unomaona yanga iri muchibhegi muchiplastic takanzi pfekai papa ndakabva ndaisungirira muchiuno anomaona ndobva ndapfeka pamusoro petracksuit paskin tight ndaya yakangonyorawo ndangopfeka zvakadaro hapana kanguva kuti unenegwe nevarume hazviiti ndangopfeka zviri nyore kati chichaoma tichiinda anomaona ndobva ndaisa ndakangonobata home yangu kudai ndobva ndanosungura ndobva ndanoburisa mari kudai yangaida but 1000 yangaidi mari yakawanda zvokutodaro time iyo zvokutodaro zvazvokuti kunegoshinda ndakatoona tikaramba tiri pano ka
tichatozobata nemasoja akaenda kutozosungwa. Ava vakomana vanegoshita kuti vabudise mari iri pasi, masoja ari kuramba. Ini ndakangonobusa 1000 ndobva ndangovati oi kudai. Vakaiona yakadai so yakawanda ari ma100 kudai, mbva vatora kati good waona ri kwai chini chivenda mheno but undonoziva but vakomana vakuni pasi so kudai. So ndikati boys don't worry, andika chatikuda kuenda zvekuti mari hazvina basa. Handei vanhu vakuti mapa mari vakomana vanga chanegoshita isu hari mari yekukupa hatina. Ndikati don't worry, handinambotoda mari yenyu ini, ini ndaita kuti tindi. Handei hanomaona because ticharamba tichazobatwa nevamwe takamira panapa, ngatirove pasi. Vatatanga kuto vakomana ati auraiti vawa kuti handisi kuida mari bhekika vakufara. Anomaona kanzi alright takufamba takuenda. Vakomana soja yakabva timusachaenda, vanotokupai road zvikachika kuenda neukuku. Andika kosi kune vamwe vari kumberi kuchindai makadai. Imimi vakomana vakuzonza nemoiziva road apa mukadai musanopinda neba, munopinda makadai. Kune mwe road nyuwani vanotovhura road iwo masoja iwaya mukati dzisingazikamwi nevamwe chindai neikoko. Anomaona deskero ndobva tatotedza road yataudzwa nemasoja, bva tasiya vatadana nako, bva tadana kumasoja zvikanzi unopotsera kana kusvikanzi but hatine motikari, zvikanzi mota idzi dzatobatwa kudhara, motoda nekwatakudzai motofamba netsoka, motonowandira motikari kumberi. Ende kana mapinda murodhi musafambe murodhi, fambai musango because mukafamba murodhi chete hamundodariki pamubhabha tripa munotobatwa. Kana muchiziva gaisi kunonzi kufamba takahungunduruka gaisi. Mukomana yachindizvo handi vakomana afa kuti siya pamotikari vodzokera kunotora vamwe papa singasaiti kuti vatisiyeka mota dzabatwa. Tatodzwa neva kunzi mota dzabatwa chitofambai muchiinda. Vakomana vaya kuti saka isusu mari idapera patikati aiwaka isa hapana kwatinoziva, mari haipereri pano. Ndikati gaisi indabhadhara 1000 kumasuroko, imi mochiunganidza tiwedzera vakomana vamari asvika tsikumesino tikasika toga panapa toindepi kwatoziva plus maguma. Ini mwoyo wangu wenge kumaguma tinorepiwa tikaurayiwa tikazvirega pano. Ngatitovapa imba batanzai mari dzamuna dzomuvape mari. Vakomana vanhu varume vakati zvechokwadi mari haina basa. Vanhu munosara musina kana mari yebhasi guys. Ndoda kukudzai nyaya dzekumvura uko. Zisiveni story can qualify ku Netflix. Munosara musina kana mari guys, vanhu vazobvuma ikati zvomakakatona hapana. Handei vanhu vabvisa mari vauti kuna vakomana vai tokuwedzerai mari. Vakomana ati alright, budisai matanga mari pamari. Mari yakarizwa nofanira ku 500 rands uko akapuwa. Yakari mari yakawanda time yachona. Ma 2009-10 uko vakobva vati bo vafamba. Vakomana vaya manje vakatungamira nerodzeza chinda nesu manje kusvika kumesina kuya. Takazongunduruka usiku hwose guys, takasvika kumesina kwava kuma 4 koda kunoedza kuma 4. So hatizozivi takabuda nepasi, takazonobuda nekudzimba dzekumazimbabwe kumesina mheno, tikadarika nepapolice station mheno, tikazongoona tava kugaraji kuya. Kugaraji musi wagaraji munoona mapurisa akakumirirai. Nhamo yepota jaminga tichisvika pamesina paya ando naitengesa matomatisi kudhara vakazara pagaraji paya. Takasvika mapurisa achidzungaira samwe yachina aripo paya. Vakomana vakati tizai takamanya vedu wechidzokera futi kumasure we kutsvaga position yekuvanda. Tikavanda takagara kuseri kwokusva kwachena, mapurisa yachizosuka chinda tiri kuseri kwebuilding, mapurisa asingationi. Tibva tazobudikira kudai manje. Handika asina yave takuparadzana kapa. Mwene mwakuchizvionera manje. Anomaona mwene mwakuchizvionera manje apa. Lift ane lift mazuva yo kwaifambika nemakombi, kwaifambika nemalift, kwaifambika kwakusina zvakawanda wanda zvekukidnapiwa izvo. Anomaona tichitopukuta papa ndichitoti kabhegi kangu kadiki kasechokana nako ndichitoenda kunomira apo ndakutomisa valifti vaimwana kurova pasi. Vamwe vakuti hatina mari dzapera manje. Ndopai panozoita vanhu vemabhazi vachitora vamwe vanhu pambesina papa vachiti achinzi mapay forward. Kana vave mapay forward apo handimaona, kana vave kupay forward kumberi ukasabhadharirwa vanokubata vokuchengeta. Handimaona vanokubata vokuchengeta manhingikira aya kuda nenge vachikuita mukadzi here kana nenge vachikuita amheno kusvikira vanhu vave nemari. Yange yamunhu vakuti mari manje mari dzapera, mari dzazoda. Tikati iyo yave ndoda yazibonela mai mwana achitobuda papa ichitodai so ndichitowana lift mai mwana neGP number plate. Ndokutopinda mulift ndokutorova pasi. Asi chandokuudza nechekuti kumamvura kwekagaisi hakusi nyore. It's not easy. Takaudzwa musango ratakapinda takanzi nevakomana vavo chero ukaona chimufananidzo chechiusiku kau ukaona usascreame usavhunduke ingofambai nekuti muno makapfira vanhu vakawanda, mune mweya inotenderera yakawanda. Saka unogona tichaona zvakawanda chisangana nezvakawanda muno. Anomaona sango irori rinotosikama but unongofamba uchienda kungosiri kuona chinhu ende usabvunze ende usamire ende usapanike. Handika mweya yakatsakatikira muno minenge chingotenderawo zvayo. Kana usina kuikawadha usina chawaita hapana chainokuitawo. Ndozvatakangoita, takangofambawo ameno vaingoti vaiona ndachendakaona ini. Asi vangooma svika tafura takosotswa wachiona waona zvandaona uko vongovhunzana pa ini ndikati kupiko kwamba muchizvona tisingazvioni handisi takabhoora samwe vaiti vakaona. Amen. Vamwe
kuboda jumping kwake vamwe vanotenda vakazora mishonga andiona vamwe ndo vakatona mzora mishonga yekuti vakwanise kufamba vakwanise kubudirira kupinda mukati muyamia andimaona saka kunotitika zvinhu zvakawanda wanda kumaboda jumping kwekuya saka hanzi zvakachipa zvinodhi hazvisi worth it kana nokuti isandra mari inosara musango muyamiaka imari yekutora mapasipoti ako maviri imari yekutora hanzi makanaka ndakatanga kujoburg simba racho kujoburg ndokunonangiwa and ndakura gp namaplate ka yanga iri yevanhu vemuno saka chero pavaimisa mapurisa futi hainambomiswa yangomiswa I think ka1 panga pane road block chete vachingobvunza zvemalaise zviri ordinary havana kutombobvira vakakana aina namene vamwe vakazosara kumasoro kuti vakazosara vachita sei but nyaya yekusango my point is torai mapasipoti nyaya yekusango haiti kusango kwekuya kune dangerous one kunobuda zvakawanda tichitoona hedu vanhu muchiseka maboda jamba maboda jamba takambopinda neko mukutoseka nesu takambobvawo nakoko anoona autoiziva nhamoyo pakanondoka mapasipoti kubuda paya ukati zvinondogara ndakamira pasipoti kunogarika kuzimbabwe ikandidzokere ndisina ndozozviona paleta unomupinda anomona unomupinda anzvanonda aiwa nokuti munenge makasanga tatine vanhu vekuchipinge vechindau tatine vanhu vekupi tatine vanhu vamwe vekumozambiki ipapo tatakangosangana anoona isu vamwe handina zvatakaona asi vamwe ngoti kwai maona vachiti newe amene zvaingotaura zvokuona zvavaiona ikoko isu kana takaona taitongozvifambira tichiinda ameno pfungwa dzaingoti kotosvika riiniko makumba anga atsemuka kai ndikasvika ndikaputika makumba zvokuti ndakatombogara ndofunga vhiki chaicha ndichitova makumbo ndichiisa musoldi haikuona vanhu vachitondiseka panopamba kuti ndakaputika makumba anoona saka kumvura hakusi kwanzi maive nekwene ndaitobva kumba simba razve ndandinosiya mhuri kuno zvewe ndaenda kunonzi nditore pasipoti zvayanga expire bvazanzi dzakunonoka kubuda ka ndikati ndingamira izvozvo kuti kakubuda anomaona rega ndiinde nekubhodha ndinozvipindira ndega pandazviindira ndichida kuona iyo yangu kuda kuona iyi ndikati handidzokere futi ndikandienda zanoita bhodha jumping nebhasi ndangozvipinda mabhasi but madhezi waya kwainesa futi kujamba nebhodha nebhasi because vaibata mabhasi ikoko vaibata anomona kwai patori nemunhu akanyora bhuku about bhodha jumping because kune nyaya dzakawanda paya kune nyaya dzakawandisa kuningikiri kuya kune nyaya dzakawandisa nyaya dzekubhodha kuya vanhu vanofa kuya kuya zvekutamu zvechokwadi ndichinanga nhamo yekuzimbabwe unenge usati waiona iwe tivedu tinongosekana hedu vedu asi chokwadi chekuti tongotambura asikana tiri mazimba tinongotambura chero tikasekana tikadini memwana hakuna chipuka chimwe chirina anodarika chimwe tose tinongotambura ndo chokwadi kana zvikai mapasipoti nhasi hakuchina tinotongoenda tose nekubhodha nekusango kuya tongotonanga neko tose kotogodii vari kuuk iwo ndo nhamo yavanayo yekungoseveregawo nehome office kumasura achingoima pepa anomaona achingowanda saka nhamo iyi iri kwese guys vari kuda neamerica wo nanenge achingonzwa mapepa nhamo iyi iri kwese tingasikana tikadi asi mazimbabwe tatambura asikana tatambura saka zvakaoma kwana usina history shuaka hausati wambo amen hausati wambotenderera kana wakambotenderera chako uri hasla uri unotofanirwa kutoti umbotoita history guys madhezi andaitengesa fodla andaisima glafodla aya madhezi andandiri guma ndichiti ndisima glafodla anditi fodla idzi ndakambokudzaya nditi nyaya yekusungwa kwangu ka ndakambokudzaya nditi right fodla yangu yaibudirira ndaisa kumatraki saka zvandaiita arajiya inonzi madison yekuzimbabwe rg yekumozambique right saka hana ndatojaira matraki ndaiti ndikaona fodya yangu noenda kumvuma uko ndorongana nayo matraki fodya tonyatsa kuileya pasi penhingikiri kudhara ukauko tonyatsa kuileya pasi petraki papa yakaleiwa zvakanaka yakarohwa nemaziseletape iri pasi penhingikiri petraki payapaya hanimona tichidarika kudai asi ipapo ndinasoti takarumigwa ini guys kurumigwa chaiko because takangoti ndichikwira mutraki paya hanimona tatofamba takaita zvokutomiswa iri sisu toga matakanenge vanofamba kawanda pabhubhi papa yakudhara guys pabhubhi paya paigotywa nyama pabhubhi pachitengeswa nyama ndo vanhu vese vaibva kuSouth Africa vaitenga nyama pabhubhi papa yawisa mumaacha bhaketi vanhu vaitobva kuno South Africa nemaacha bhaketi kana wasvika pabhubhi motenga nyama yenyu yakawanda nyama yenyu yakachipa ipapo yemhuka yenhoro yemhara yemombe zvese moisa mazibhaketi moenda kwamuri kuenda nenyama zainosvika zvakanaka
Anamona nenge toti fresh anosvika zvakanaka. Tamiswa papa isusu toga tikanoona tichaputika pane zvaitika panapa. Takatonyatsa kumiswa mai mwana nemapurisa necustoms mai mwana. Svikanzi mune chii tikati hatina chinhu. Svikanzi mune chii hatina chinhu. Mabvunzira vaya kutaura kuti pane something chamunenge munacho. Vakabvunza zvikanzi alright pakai pasaidi. Tapaka pasaidi papaya. Traki rakabvumburudzwa mukati mai mwana mukati hamuna chinhu. Vanoti vanonyatsa kutoita kunge vari kutotangira kusecha kunge hameno vachiziva zvavaparoda kusvika mai mwana ndobva vazonosvika pakunopinda pasi wanike dzakati ndandana ndofanira about 11 boxes ipapo dzakati ndandana pasi zvikanzi right what is this traki rabva ratobatwa ka anomaona traki rabva ratobatwa iwo mudzi wepfudzi wacho watosungwa naiye traki driver apa traki driver makamatosangana nafather Simbarashi. Father Diaries ndakadzidza navo kuchikoro. He was my senior at my high school. I dated my husband when we were at school. Urikuzwa taive pa same school nehusband yangu. Vakawanda they know it. Vakawanda vaidza pasi pachikoro pataidzidza vanozviziva. Father Diaries was my boyfriend kubva ndiri muyouth. Andokunzwa chimboitawo zvimwe pakati ndo yakari boyfriend yangu. So experience yandiri kutaura iyi I was already married nababa. Right. Saka ndadipa ndandiri hasla indogara chikuza kuti munhu maybe wakamisa malife ane chimbotaura nezvehistory dzekumasiroko. Saka ndakagara ndiri munhu aihasla anzi kutoni no kure china mundi. Ndakagara ndiri munhu aihasla. Andimona ndakagara ndiri munhu aihasla kubva kare nakare. Handina kumbobvira ndakagona kushanda zvokuti kushandira munhu kudii kuti ndasingagoni ndaiti ndikadazama kunotsvakawo basa kana kuti muno ndikangoita vhiki ndodzingwa. Handimona because ndaipindura bhosi papanoti ndoti hazviiti saka ndaidzingwa. Handimona saka tabva tasungwa papaya zvikanzi right traki murizoti takavhunda manje traki harisi rake remember madhira anenge achida mari right. Asi apa tatobatwa itoye mhosva yedu tese kapa indabvuma inini fodya dzangu ndikati handingasiri chi ndaigona kuramba because ndogona ndapuwa lift ndosira mhosva una truck driver but zvanga singakodzeri unenge wautsinyi. Handimona because zvinhu zvanga zvabatwa zviri patrack rake ndobva ndangoti afodya ndidzangu because kazhinji kachona kana waiti ukabata nemapurisa ekubed bridge aida maaristereke. Handimona but musi woyo tapanga pane customs panga pane ndakatozoti hapana dhiri customs plus mapurisa pane zvaitika. Tabatwa paya kubeit bridge seswa beit bridge police station kurai boots takurira boots pota exeri taputa kuseri masos sunungurai mari dzezvese dzotoverengwapo masos hakumana tatopinda masos truck driver truck ratotogwa toiswa mukati memera toimpoundwa memwana fodya dzase dzasunungwa dzoiswa mabhokisi apo. Handiona ndakazonunura driver ikasara iri yangu because ndanda kunzwisisa kuti driver ana mhosva akachisa mandibatsira chiregai truck harisi rake plus mhuri yake chiregai indiendisana nemhosva dzangu. Ndobva tanzi koti mangwana achona tinoenda kukoti takasora chinyogwa mastatement nikangoti mufodya nedzangu ukundepindadzo unazo kujobek unotengesa kuna unotengesa kumanigeria. Mona waziwodepi ndobva ndataura aizoda kwakomedo kumozambiki. Alright bo handei kunhikikiri kubvananyuka statement kukoti chinda kukoti papa vanoenda kukoti kuna baba pana major street vari pasocial media panapa nhasi. I want to acknowledge that major street vategei guys vanonzi vamuzinyati whitehead vategei vanyatsokudza nyaya vanyatsokukonfirma nyaya dzandiri kukudza idzi mudhara mukuru kasi ndovafollowa ndovaona pasocial media apa vategei vanonzi vamuzinyati whitehead vategei vanovaziva vategei ndekugweruko iye yekuti kugweruko guys kudhara iyoyi yekuti ndaimbove nemusika wayo inobatsirawo futi. Baba ava vakandiona kubva kudhara vaiziva kuti vakati fesi ndoiziva iyi handika vakaiona vakaiziva noti memba ndimejastitika vakambondiona futi kumakoti ekugweruko. Handimona vakati hanzi is my home vakati fesi ndoiziva iyi pane panosobvunzwa mubvunzo baba yakuti unobva kupi noti ndobva ndati gweri vakati yenalo. Baba vakandibatsira vaya havana kundibatsira nyaya 1 baba vaya vakandibatsira nyaya dzakawanda baba vaya
vatege hanzi ndovazivana Charity vategei vauye pano vamuzinyatika ndodangoti mwari akupei makore kaonde kurarama munombomira henyu munombomira zvenyu so nevanhu vekugweru so tinopara mhosva kunzvimbo dzakasiyana siyana asi hamurasi vegweru pamunonzwa kuti gweru munototraya kuita mafavhors so hanzi is working in Bedbridge vachiriko here kushanda here kana kuti vakarega kuBedbridge kwazvakaitikira Charity kwandiri kutaura kuBedbridge ndobva nditi bheo ndimona ndobva ndanzi mariko chazivi but yanga iri mari yakatowana nguva iyoyo vananzi bheo vananzi mari iyoyo andika ndobva ndanzi vanonzi Javulani Ndlovu Musinyati good zvikanzidzokera ndobva vazondivinga vakanditi iwe ndokuziva iwe kugweru ndobva ndatanga kuvatsanangura vakati wakadzani mwana wakuti titakutoita nyaya paya zvikanzi ko handauramba ndakauza chokwadi ndakavaudza chokwadi ndikati fodya ndedza kudzama kurarama kungoziva zvazviri kuita anomuona ndobva ndatofonera husband kuno kuti ndasungwa nditori kujere kumasales kuno uchichichi ndobva ndati asi ndapiwa bheu anomuona saka but mari yebheu yachona yandinayo ichakwani ndobva ati hapana here munhu anokwanisa kuitira iwa ndichaziri pane munhu atakawana ipapo wakabva itigwa mari izvi ndobva yakabhadhira bheu ndobva ndabuda anomuona ndobva ndanzi kukoti ndabuda kukoti zvimwe zvakazongoitikawo kuti handichatauriwo sezvo vachiri kunzi vachiri pabasa anomuona handichatauri zvakawanda ndovazongoita kuti nyaya idi asi foja dzangu dzakanyuradzo asi ndakasikwanisa kubuda ndeimwe kai vamuzinyati vakandinunura kaviri guys katu pavakandinunura vamuzinyati imwe ndakambokudza iye futi iya yegore riya ndaikudza kuti zuva akaitaura sefani pana pachiti kwai ndisonga vachikuza nyaya yemo mukomana kuti vakomanaka kana uchinzi kune chinhu chinonzi coincidence kana crossfire chiriko rimwe gore ndichizvira kusouth contini vamwe madzina namadzimai ndaive namai vazuva maiguru vangu pakati kanyaya iyi anomuona ndichikudza kuti tatobva tese ndo munhu akatonditi hazvigoni ani tatabva naye saka handiti maona iyo paita bora ngoma rimwe ranga rauya mai mwana rimwe randa imi nyaya dzangu dzakawanisa guys ndikanonugwa futi muzinyati ndovakandinukira futi guys vakati aiwa nyaya iri pachena anomuona nyaya iri pachena hapana kana panokwana munhu inonzi circumstance victim circumstance kudii amene zvirungu zvotangwa kukotuko zvozvokuti wapinda pamacircumstance wadii hameno zvirungu zvavo zvokotuko anomuona zvikangomuregei ainde vandazoregedzwa guys asi vanhu vangapara mhosva naivo vaimirawo vachita kuti aiwa uyu munhu tangosangana naye tatinaye tafamba naye chete tasangana naye achibva kusouth but pazvinhu zvedu zvataita anga asipo animaona ati hatozivi kuti gemu redu ratarova guys but na ipapo mhepo dzanga dzandisimukira guys dzanga dzandisumukira mhepo vamuziya kuti vakandiona futi vakati iwe wadzoka futi zvakaoma wadzoka futi pano paBedbridge kuBedbridge kune maruku guys zvakaoma imi nyaya idzi imi ndifa undombonyora bhuku che ndikanyora bhuku rangu rotengwa nokuti rinenge rine zvinhu zvinonzi hazviti imi moza kukura kwakanaka so rinenge rine zvinhu zvamunoti fiction ka but zvatakabura isusu zvatakabura tinyatsa kukudzai tega kwete zvekuzonzikwa guwa rinenge rakubuda toga tinyatsa kukutsemurirai mafaira animona zvakaoma asikana zvakaoma kurarama uko kanimbofunga imwe ko dzangu dzakawanisa hadziperi ayekusunga kuBotswana ndakambokudzai guys yekuBotswana yekuti ndakanyepera kunikirira kubudigwa aiwa ndakambokudzai guys iyo ndasunga kuBotswana ndakanyepera kubudigwa iyo ndakambokudzai guys munoiziva ko tingagodii handiti kurarama ini hapana kumukwanisa ndambosungwa ndakambosungwa kuMozambique uko nemaporisiya anonzi maporisiya ekuMozambique uko ndakambosungwa kuporisiya nemaporisiya ekuMozambique uko taenda kuMozambique uko kuti tinotengesa masamba animona nemafamashisi mai mwana tatengesa masamba aya nemafamashisi mai mwana saka munozati mabhere iwaya ainzi ngadhiklewe pabhodha but kudhikleya kwachona angasingabudi animona angasingabudi mari dzaita kuti zvanga zvisingameki sense saka kune vakomana hakuna kwanimozada kuna kusingasmagliwi saka kwaismagliwa kumotomotoko kwaismagliwa manikikiri maningi aya kudhara uko achibuda anzi aiwa muna vanoiziva madhairisi angu anoiziva madhairisi angu epanapa anoiziva nyaya iyoyo anoiziva eBotswana uko ijere rekuMozambique the dotest jere the dotest chero uchinzwa majere masales ekuBotswana akashataka asi ndambona zvekuMozambique asikana ndambona zvinhu zvakadaro asikana handisati ndamboona zvakadaro
munozati takagara mujere takavata mumaSIS MELLY ya 190 ka unoita kunge wavata gore. Yes Daisy, kuita kunge wavata gore uri mumaSIS enhingirikiri eku Mozambique uko. One day ka munenge chiteleti chine chachona chinenge chisinga ndisadzokoza kutaura nyaya dzemuchisero chiya. Hai SIS 7 kana takazobuda mangwana mai mwana takutobuda ende vanhu vekumozambique tabiyo vanga sati vakuza zvekudhisadhisa izvi vanga vari mabaransi vanga sati vakuzviziva zvekudhisadhisa izvi vaitodata zvinhu by the book. Anomaona takangozoitawo laki chichingo chakazoitika paya tina kuzosungwa takazongoita laki mani tinge takazotorerwa mabhero acho here zvakazofamba sei achazivi zvakafamba sei asi takatombomuvata kwai ndiri mudhairisa sei aiwa boibhotana vanoiziva ndakanoitaura this year kubotswana this year ndakanoitaura this year munhu ndaida kuti andinyorere bhuku racho naakandiudza zvoti kwai $2000 vanangoti zvendowanepindireke zvangu ndikanyora bhuku rangu guys rinonakidza because ndakabura kuti zvekutamba ini ndaibura guys asi ndopanongona kuti dzimwe dzacho dzinenge chingori kana mwari vakangokuti nyasha ka vachingoti unongorarama pane vamwe pano. Ini chero nababa vandasingambofunga kuti nhasi tirudai tiri chese ndochocho ndochokwadi ndaiti ndananomiririra mashura chero guys chaiko pakuroorwa munoziva makamboita mufamily mekuti unoningirira vanokuchaja munhu mari shoma shoma kuti get rid zvinde dini kuti get rid zvinde anomaona vanonoonawo mupere amene kukuti amene haasi expect kuti anytime uchodzoka ichi uyu anodzoka anytime ucho anomaona anona vhero achimupenyu ndatombomutaura masikati rasi lini ameno kana ariko ameno usivirepi ameno nangu kana vasikana ndaibhubura ndosaka mucho vanchiti mazana handifungi kuti kune chinhu chinondisheka ini guys pafeafea kuti ndinganzi ndoshekiwa nechinhu pane chinhu chichandisheka kuti zvanachikudzai masikati kuti kwai ndoshayawa hope kushawira munhu murume hope kana kuti kudika meno guys zvinenge zvafamba sei ameno because ini dzangu dzanozati ndaiburawo ndoga ka dzangu dzandaikudubura ndoga ka kana hakuna kwatidzouya vhero ndakaitaura iwe ndakaitaura baba pano vakatsangwa vadhumana naye kusocial media uko vakati mamitora history tora nyaya muchinditaura ndikati kwanditi zvakaitika here ndangoudza chokwadi zvinhu zvakaitika kuti ndiri kunyeba here andangoudzawo here zvinhu zvakangoitikawo panguva iyoyo ingodzo hanzi vanotenga kapitsa ka waiwana kane 15 rand kwai was very no she wasn't ndinoda nyani ndasingatombomuzivi she was not my friend anga angoitawo side chick yepano pamba asi ndasingamuzivi ndakatozongozvizivawo nekufamba kwenguva kuti kune munhu ariko kandi baba vakatoita munhu Veronica nenyaya yekuti handi munozati kana uchinge wanyengwa ari girlfriend inoda kutaridza kuti ndiri panyanga ndini akupota achitumira tuni what is going on chichikuitika ndo pandakazotanga tozviziva unoona saka ndandisingamuzivi I didn't know her yanga iri kudibonias saka guys mapapu pasi mukaona varume vanyenga ava vahura please guys don't follow them behind muchitsvaga muchifonera vagirlfriend muchidini muchiita sei muchidini indofunga ndikaita girlfriend yemunhu ukandifonera unenge watoirasa ndikaita girlfriend yemunhu ukandifonera uchiti kwaisina nemurume wangu wati uchindituka uri madam bigauska unenge watoirasa nokuti watokoka maproblems watoinvita the real problem inside your marriage. Saka what am I saying? I'm saying madiaries twana twangu turi pano vaningina vangu musaite system yekubata phone muchifonera magirlfriends amunenge masangana nawo phone yevarume phone haisi yako and you have the right to ask your husband but zvokuti mufonere muchifonera vakadzi ava magirlfriends muchiita sei BP inotokwira zvokutodaro ndopamwe kuti hamuzogoni kudya paya BP inokwira zvodaro nokuti senge turiko mazuva ano magirlfriends amazivana ari kwai munokuvata nebhutsu. So avoid stress. Deal with your men kumba. Deal with your husband kumba. Uyu siyana naye ushu. Siyana naye. Because chero kanda kuinda unonisana nyoka dakudi. Kana wasati wenda kuramba na ufoka warambanisa. Unotova chatisa.
haufi wakavarambanisa. Saka iwe wapedza shungu dzakakumba nemunhu ushu. Futi regai nditokugadzirisa pakupedza shungu apa. Mirai ndibve ndatokugadzirisirai panyaya yekupedza shungu. Panyaya yekupedza shungu apa, ani muri kunzwa? Don't popota too much. Because varume avaka anokutsvagira way. Anobva ati ndikutotiza kupopota kwaari kuita. Ati muri kunzwa? Imi munozviziva guys, hapana chantisipita chamusingaziva apa. Ukada kuti upopote everything kunonzimba macho amugari kanga achipopota. Kungodai so akutopopota. Kungodai so akutopopota. Animona? So sometimes zvinorwadza, but it's doable guys. It seems impossible, but you can do it. Antika, learn to keep yourself busy. Occupy yourself. Kana ukamona apinda shungu dzazarira ndauda kubvunza ndauda kugwana ndauda kudi shungu dzazara papa gara nechigaba chako chemvura paside. Isa mvura muromo ufunde mvura kudai. Kana kutanga kutoimba isa mvura muromo ufunde andiwana funda mvura kusvika shungu dzaserera. Nokuti ukada kuti utotaka kutopopota ndotokutaurira anotobuda ende watomudzinga watomupa kuti akutoenda kwauri kupopotera ikokoka akutoti ndichamboenda kwandinowana peace kupi awana mabudi ekutoenda kumunhu yauya. Anomaona atowana mabudi ekutoenda kumunhu yauya iwe watosiwa chinzi unonyanya kuti saka ndatotenga unondibhowa unonditasa kuvata unonditasa kudi. Saka ignore nyarara kuita munhu usina chauri kuona. Andika nyara indanochema stake kasati auya. Kana auya put on a lipstick, makeup. Kana zvichigona kana pasina makeup totanga totsvaga movie ronakidza. Muone movie rinonzi Fake Profile pa Netflix. Mazvinzwa? Please watch a series rinonzi Fake Profile. I recommend you guys to watch that movie. It's a very nice series. Ndakanakigwa naro zvisingaiti. Takatotipedza nesuro. Animona. Watch a Netflix. Pafoni download your Netflix. Kana wana zvanetsa sama earphones ako bata kudai. Kana zvanetsa meno wotsvaga kuenda una Netflix uko. Kana variko uenda na Netflix uchiseka wega wakabata foni yako. That's mushonga mukuru. Animona. That's mushonga mukuru. Handizo ina yangu handizinda kutohwisawo. Sorry yenyu kana pane vamwe vanhu varume but kune vanyuwani vataka kuya panapa nhasi. Panapa tinotaura zvese zvese. Animona. Panapa we talk everything pano. Zvinoitika mukati mekurarama kwedu. Ina handizivi vaya vanogona kuzovhura makumbo avo pane nyaya dzakafanana idzo kuti munozviita sei. Animona. Kuti munozozviita sei kana panguva yakafanana nokuti unenge wakatogumbuka mukati. You don't want to ask but mukati uri kubatikana. But on the other hand, Antika, you cannot open your legs for someone. Panguva dzakadaro. So, ipapa pari tricky foot. Antika, abatina yangu ndinonyatso kutovhara kana gore rotopera chaiko chaiko. Zvekutosimba chaiko zvakatodaro. Animona. But family yemabhishu taura kusavana vanofunda zvakakuita family yemasikiridzo ogoga. Animona. Saka unotonyatso kuona kuti amen kuda futi anogona kuti ndandiri kuinda kutsvaga kozi kumba kwandisi kupiwa bota saka ndanotsvaga bota. Ameno. Fake profile. Kethi. Fake profile. Haukaritanga uriregi. Animona. Saka amen no makumbo yes ipapa I agree with you no makumbo. Ameno vamwe vanozogona havo kuita zvemakumbo izvi. Saka kana wakanyanya kugudumbigwa mukati kumba rifuriki zvekumanya. Ndo chokwadi. Pasi magandagori akaita sesika totokuza kuti shamwari vhaya. Inda kunopuwa makumbo kwaunopuwa kuko vhaya uone kuti pane ndinowa panovava here kana kuwakutsva. Andana pressure baya. Uchitobuda apa ndigototi dhoba ndigokiya ndigototi kuita ngono chaidzo kuvata. Animona kuita ngono chaidzo. So vasikana izvozvi ndataura nemumwe munhu apa pa comment section apa. Aripo munhu akatomirira kuti ndakamirira murume kuti asvike nhasi ndoda kumubvunza. Ndoda kutogwa naye nenyaya musikana. Umwe izvozvi tiri busy panapa akabata fana kutotextira nemumwe munhu. Siyanai nekutextira vanhu ava. Siyanai nekutextira vanhu ava. Magirlfriends muchitsvaga kuti ndiwani taimbozviitawo kai ndakambokudzai nyaya dzangu ndaimbozviita indaitomira kuseri kwedho munhu achipinda na 12 paya nenda akabata bhurumu dziri kuseri kwedho handi pamota panoti vhaya geze chivhugwa nerimoti unotonzwa kuti munhu apinda nonyatsenda kuseri kwedho ndobata bhurumu kudai ende shungu dzinobva dzoita kunge dzadigwa mai mwana achingodai hapana nguva yekutaurirana nanegosheta mai mwana zvazvipakera ndotonaisa zvipakera bhurumu rototanga kutoshanda aigara kadamuka mabhurumu muno mana itotenga 4 mabhurumu ndichiziva tachashanda kana nguva yacho yakwana. Andimaona but unosvika pakuneta ugosvika pakutoona kuti ndiwa kuita benzi wakutozvisekesa nenyika ndiwe wakutosvita munhu asina kukwana ndiwe ngoti mangwana pese pese kutosvika kuti mai vaya vatosvika.
Animona. Have dignity. Maintain your dignity. Maintain your cool. Zvinopera izvi. Hazvinokwa zvinomboida kana. Ndezve 2 minutes kunzoku. Ndezve mafara 2 minutes kunzoku. Gara kumba kwako. Gara kumba kwako. Ita life yekumba kwako. Tsvaga zvokuita nelife yako. Tsvaga zvokutengesa. Pinda pamareal premium spices aya utengese. Unoona maspice. Tsvaga zvimwe zvokuti uita mheno kana uchigona enda kuzvikoro uchisora uchiita zvana Chilton zvemaKRS. Unoona chinyore dziverenge unyore English. Hanzi for me you held me a lot of violence ndakadzora I was very depressed. Zimchiki aive nenyaya zve. Zimchiki murungu aioneswa moto uya. Zimchiki andikuti achakudzai ega one day kana achida. Mwana mudiki ushu. But pa mwana mudiki wake ka she went through a lot ari mwana mudiki. And akaona chihure chemurume ari mwana mudiki. And she was believing in violence. She believed in violence. Aida zvokugwa murume aigwa. Ameno odi unopesa toona kuti uku kuhama dzemurume dzechitagarira neko. Handimuzati vanenge maracist vamwachona warogwa munione munhu wako munodanana but dzimwe hama dzekuti wauire nemunhu mubhoyi muno mufamily andiwazvona saka zvinonetsa but mwana uyu ndaimudzora aipenga chaiko zvoti zvakasvika pakumuziva kuti mamarriage sometimes guys anosvika pakupusha munhu kuita kana madrugs. Do you know that? One day mwana uyu ane powerful testimony. She's got a very powerful testimony. Uyu mwana that Zimchiki uya. Very powerful testimony. Ndakamuona kudai ndototi idzi nyasha dzaMwari idzi. Koti time yacho yanga ne problems ake eko anoberekwa ku family kwanokurira. Oti problems eko akarorwa. Double apa mwana mudiki. Anmona apa mwana mudiki. Unopushwa zvokuti kana imagine uri mungu wakarorwa muvarungu. Hamwe zati varungu antaise guys muzviziva imi varungu they smoke varungu they do what they do what. Saka kana warorwa kuno tono adapta lifestyle yeko. Unosvika pakupinda mune zvimwe zvinhu zvaunga wakura usingazvisivi nekuda kwemarriage sai. Kuna vamwe vakadzi vakasvika pakutumwa kuenda kunohura nenyaya yemarriage yemunhu anenge akarogwa naye. Kuna vamwe vakadzi vakasvika pakupisa varume nemaacid kana kuti nemafuta nenyaya yemarriage nekuda kwetype yemunhu anenge akarogwa naye because varume sometimes they can't respect vakadzi. Andimaona. So pari trick asi I'm so happy ndakamutarisa kudai nditoona kuti mwana wake atokura iye atokura akasvika pakumwa doro zvokuti Zimchiki kuita alcohol anonzi alcoholic yaya ndikurangara one day ndakaita video call naye so akavhura fridge makazara doro casolite achimwa ari one achirova ari one nai that Zimchiki achirova ende aikudubura doro akasvika pakuita ndichitaura naye every chimfonera kani that Zimchiki kani I mean when I'm done nesta rake ndindorisiva nai that Zimchiki kani that Zimchiki mira kanditaure ona kanoona but zvinosvika pakupera zvandataura kuti moto yemapepa zvinobhuruka kudai zvopera. Now she's stable. Now she's okay. Amona. Haiko now she's okay. She's very much okay now. She's like mwana wandatingatisa mwana wake kudai so ndainetse kana kuti mwana uyu nokuti she was losing it. She was actually losing it. Murume achikupusha. She was actually losing it. Murume achimupusha mai mwana. Apa uri uko kunyika kunzvimbo yauri uko uri one ikoko mukati mevarungu imomo uri one. Vari kushandisa chiresist chavo imomo mukati. Unoita sei? Unoita sei? Saka mukangoziva yenyu kuti magirlfriends aya moto yemapepa guys amuite stress. Manzwa moto yemapepa regai zvihure zvichafa 1 2 zvichapera chiri nozongofa 1. Saka I'm talking to someone ndoziva kuti varipo vatochema varipo vatochema izvi zvanotora ndambudziko akuni ndokwera nadzo nyaya idzi ndinototsvaka vanhu guys ndikawanawo vanhu 3 vakuru vane hana vanogona kutokanselawo nyaya idzi kuseri ndinombowa vedu veshavedza kuti dzinge dzichavhara handotozviziva kuti muvaripo pano andimaona. So ndikatowana vamwe 3-4 vanhu totoshanda neni kuita office cheche kutoshanda neni kuziva kuti vanhu vaya kana vakauya kana ndisipo ndodivheta nhamba kuti iende kuna ushu because dzimwe nguva zvinombondikundira kundikundira chaiko chaiko
vakada kuvhurigwa musi wekufona kudai vantange vanofona vari kana 15 pazuva uri pafoni dzinge chipinda uchitaura neumwe anogona ta 1 hour uchaura nemunhu dzinenge dzichipinda dzimwe dzichipinda saka pane pamboti unoendapuwa kuti my sister musoro wangu izvozvika ndambobva nedzimwe nyaya hobhuku ndaremegwa rega nditore nyaya yako ndiposte tinzwewo vamwe kuti vanoti chii ndo dzimwe dzamunozona ndichiposta dzedziya ndo dzimwe dzamunozona ndichiposta dzedziya andimaona because vanenge vakaipa guys but anyway varimo mumamereji vechidiki mimi hapana chamuri kusangana nacho chatisina kusangana nacho kana maifunga kuti vana SIS MELLY havazourigwi havazodai musanyeperana kunzoko tiri vakadzi varume ava vakabuda papoto imwe chete vakafanana vanava period zvokuti ndinhingi ratove dhirama riya andimaona ratove dhirama riya chandongokuzani chekuti kwanzi chivomwa mvura ndinayo nditomwa drink iri pasaidi apa alwadi chandongokuzani chekuti kana zviri koumwe panguva iyoyo usaseke zvako uchiziva kuti neone murume usaseke takura pei nemunhu yowite yako because mangwana chinofuma chiri kwako chete mangwana chinofuma chiri kwako takabva neko kumunga kwako napwa kutiona tozozorora kudai tototi aiwa zvedu anomona kwatakabva kure ndosaka muchiona mwe vachizodzenda kuita single handika even vari single ava don't judge them musavaseke yes Lois nokuti vamwe itori by choice kuita single because akasangana nezvakawanda akaona zvakawanda pizza iri koko yaindiwa mumhene unenge yaiswa mufiriji naKelly kwainenda naye kuchikoro hanomona vamwe vakaona zvakawanda ari mamarriages and vakakwita kuti ndakukwita ndakusiyana nazvo nhasi chaichai ndikudze nhasi chaichai muri kurangarira kuti masikati ndakudza ndikati nchiti vanhu vekurustenburg musafambe nekusaidi riri kurustenburg square uko kurusungwa vanhu munoziva kuti munhu anga achisungwa ndiani munhu asungwa nachitaura kuti pane munhu asungwa ndaona munoziva kuti ndiani varume ava andiyo ndinogara navo mwana wandogara naye panapa kwaifonera mbewe ndo right mira ndigomufonera mira ndimufonere mira ndimbochinja post chandakarara ndakarerekera nesaiti